vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti muge muchindipostera nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 18 years ekuberekwa. Kumusha ndakazotobva ndichitoita zvekutiza mushure mekunge ndadhumanisa varume vatatu, all of them they were married men. Ndakavashandisira mishonga varume ava, vainge vava kutoda kutopondana. Ndikabva ndachizoudzwa nagogo avo vakandibatsira kuti zvitori nani kuti unge uchimbobva muno muvillage, otherwise unokwanisa kuzoparira dzinza rekwako ngozi vanhu ava vapondana. Saka ndakavashandisira mushonga wemupfuwira, not because ndainge ndichivada varume ava, kwete, asi yainge iri nhau yekuti ndainge ndichida kungosvotesa vakadzi vavo. Ende kuvillage kwedu kwandinobva ndaingodanana nevarume avo vanenge vari varume vevakadzi vandinenge ndakambonetsana navo, ndobva ndatanga kudanana nevarume vavo as a form of revenge. Ko maida kuti ndinge ndichizoita sei? Kumusha vainditi handikendenge ende handikendenge zvechokwadi. Amai vangu vakagara vatongoisa zvituko pamusoro pangu kubva ndichiri mwana mudiki. As far as I can remember, amai vangu vaindituka. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kufanana naamai, zvimwe kuda vanhu vaikwanisa kuti vainge vasiri amai vangu. Baba vangu vainge vakasviba kuita sehombiro, asi amai vangu vainge vakanaka vari vatsvuku-tsvuku. Neniwo ndikabuda ndakaita saamai vangu, kunze kwekuti vange vachindifarira vainge vakandivenga. Saka mama vainditi ndiri mwana waSatani, ende vaigara vachitongozvitaura izvozvo kuti utsinye hwahuinahwo uri mwana waSatani. But dzimwe nguva mukoma zvinoitika paya vana vachikura, especially kana muri vatevedzani, munotoita nguva yekuti munenge muchinetsana muchirovana, but hakusi kunzi munenge muchiitirana utsinye. I think inenge ingori nhau yecompetition chete. Saka amai vaiti kana ndikatanga kunetsana nasisi vangu vaibva vanditi hauna respect ende unika hutsinye, ende vaigara vachingonditi une hutsinye. Kudzamara ndega ndava kutozviudza kutoti ndine hutsinye, ndikatotanga kuitira vamwe vana kuchikoro hutsinye. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoba mabhuku eclassmate yangu, ndaba mabhuku iwawo ndobva ndaenda kutoilet, ndobva ndagara kana mutoilet kutobhanka malessons ndiri kutoilet ndine kana mabhuku eclassmate yangu. Ndobva ndatanga kumabvarura one by one ndichingokanda mutoilet chete, because ndakasvika pakugamuchira kuti ndiri munhu ane hutsinye. Ende amai nekusaidi vachinditi uyu mwana waSatani, ende vaisambondikurudzirawo mulife. Vaingogara vachingondituka vachingonditi uri mwana waSatani, ende vachinditi iwewe uchafa usina kana chauinacho. Basa rako rauchange uchizoita nderekudhiraivha zvikorobho. Vobva vatanga kuseka vachinditi uchararama upenyu hwako hwose uri mudhiraivhi wechikorobho. Ndoda kutokutoresa laisensi rekudhiraivha zvikorobho. Mukomanashi, pandakazouya kuno kuHarare ndainge ndatogara ndiine bitterness yangu yandainge ndakagara ndiinayo, zvekuti vanhu ava vandinoshandira dai havo vaizviziva kuti ndiri munhu ane bitterness yakadaro, vaisambonditendedza kuti ndinge ndichivashandira ndichigara pamba pavo. Amai vangu vakazoshaika havo mukoma, but ndainge ndanzwa nekungotukwa naamai. Zvimwe kuda ivowo vainge vari muroi ameno, because zvavaindiita so zvairwadza, but munhu une paunosvikawo pekuti unongozviudza kuti chero zvazvaita unenge usisina kana basa nazvo. Ndaimbochema amai vangu mushure mekunge vandituka, but ndakasvikawo pamwe pekuti ndainge ndava kusachema kana kuita sei, ndichingoti kunyange vakandituka ndobva ndangoti I receive. Mukoma, ndaitoti I receive. Kana vakandituka vakanditi iwewe uchafa uri maid, ndobva ndati I receive. Ndobva ndatotora chikorobho changu ndobva ndatotanga
kutokorobha mumba ndichitoti ndava kutotanga kutodzidzira kuita basa racho remumba ndichiri pano. After amai vangu vashayika, I then left the village when I turned 18. Ndakauya ndisina kana chandainge ndiinacho, ndikasiya baba vangu mukoma. Baba ndakarara navo umwe musi apo pavainge vakadhakwa, not because ndainge ndiine mafeelings navo, but ndakangonzwa ndichingovavenga uye zvekare nekuvasema because pamba pacho tainge tichifa nenzara, vachiti kana vakangowana kamari vobva vaenda vobva vanonwa zvavo doro. Saka umwe musi vakadzoka vachibva kubhawa vakandimutsa, ndikatomuka ndakangomonera Zambia roga. Vakadhakwa vachiti vainge vachida kuti ndinge ndichivadziisira sadza. Ndakabva ndachizoenda kukicheni ndokubva ndavadziisira sadza, ndikazoenda kubedroom kwavo ndikadonedza Zambia ndichivapa zvokudya. Ndikabva ndati ndikuda kurara nemi. Ivo nekudhakwa kwavainge vakaita, hamene kuti vakarealiza kuti ndini here kana kuti chainge chitori chihure chavo chimwe chimvana chavainge vachidanana nacho chemuraini. Ndokubva tarara tose. Ndakafara chaizvo ndichirara navo ndichizviudza kuti ndainge ndavasvibisa vainge varara nemwana wavo wavakazvara. After that ndo pandakazotaura nefriend yangu akanditi ndinge ndichiuya kuHarare. Ndini uyo ndikapinda muZupco ndikauya kunoku. I had nothing but I had pain in my life. Handina kuuya kuno kuHarare kuti ndinge ndichizoita move on, but kutouya kuzotoparadzira vamwe vanhu vandinenge ndichiona kuti vanenge vachirarama life dzavo dzakanaka. Ndakasvika muno muHarare uri musi wa1 November last year. That was when shamwari yangu paakazondiudza kuti ainge akanzwa kuti painge paine umwe mukadzi uyo wandichangotiwo ndewe kuBorodale kuno kwandinogara, just to hide myself. Saka akanditi ainge achazotaura namadam boss vake, then madam boss vake vobva vachizotaura nemukadzi iye uyo ainge achitsvaka musikana webasa. Ndakatomboshandira madam boss vake vachiti vainge vachida kuona kuti ndiri munhu akaita sei vasati vanditsvakira basa. She was impressed mukoma, because irini kana kuri kushanda, aiwa kushanda ndinoshanda, ende kana ndikada ndinokuitira imwe character yekuti unopa kutenda kuzvininipisa zvekuti shamwari yangu akatomboti kazi wava kuda kunditorera basa here? Ndikati kwete, ndiri kutozamawo kutoti ndinge ndichizvimaketa so that vakasike vanditsvakira basa. Vainge vava kusatoda kutoti ndinge ndichibva pamba pavo madam boss vefriend yangu, asi mushure mekunge vataura namadam boss vandava kushandira ndipo pandakabva ndachizobva pamba pavo. Ndikati kuti ndirambe ndichiwirirana nefriend yangu ndinofanira kutoti ndinge ndichizogarawo kwangu ndiri ndega, ndichizongoitawo zvekushanyirana. So this family mukoma, they are very rich. Ndaisatomboziva kuti muZimbabwe mune vanhu vari kurarama upenyu hunonakidza kudaro. Pamba pavo hapana chisipo, ko idzo motikari, pane motikari dzakawanda. Apa madam boss vangu vanondifarira sei? Ndiri munhu anogona kupretend, anogona kuacta, because ndakangokura ndichiabuswa naamai vangu, so ndinokasika kureader situation. Kana munhu achindipa fake love ndinotozviona. Saka ivo madam boss vangu vanongogara vachiti tariro, you are very quiet and une respect. Yes, I am quiet, but nditori snake under grass. Saka murume wacho iyewo anoitawo zvemabusinesses. Kumuda ndinotomuda zvekudaro, but nguva haisati yakwana yekuti ndinge ndichiita maactions angu ndichiri ndakamirira nguva kana yakwana. Vandakavenga vana vavo, vane vana vavo vaviri vari very spoiled, nini chaidzo dzakajaidzwa kuswera dziri pana Cocomelon dzichingoona zvimakatuni pamatablets. Umwe wandichati Tanya, umwe wacho nditendai. Hey, they are useless children. Vanongogara vakabata zvimafoni. Munofungidzira kuti vana vachiri vana vadiki vakatengerwa matablets eiPhone? Zviriko here zvinhu zvakadaro? Isu vamwe tichishandisa zvimafoni zvinoti kana uchizvishandisa zvinenge zvisinganyatsokutacha zvakanaka. Saka ndakatombotanga ndichipretenda, ndichiita sekunge munhu ari kutofarira kutovashandira, but mumwoyo mangu nditori nemweya
wekuda kuvaparadza vanhu ava. So pane pamwe apo pavakamboenda kuSpa ndokubva vachizondisiyira vana vavo ndakasara ndichivashungurudza musi wacho iwoyo, ende ndikabva ndavaudza kuti kana mukangoudza amai venyu ndinokudhindai. Iko zvinozvo vana ava mukomanashi ndinokwanisa kana kungovanwisa mvura yandinenge ndachera kana mutoilet apa vangagondidii? Hapana, because ndakatovaridha ndikaona kuti vana vari very addicted pamafoni avo. Kana kuri kunzi ukangovatorera mafoni vanoita zvose izvo zvaunenge uchida kuti vange vachiita. Saka ndo weakness yavo. Ndinovarova ava vana nguva dzose, and I am always threatening them. Kana iri semari mukoma, ndinongoti kana pakasvika munhu weukama ndinokwanisa kungoba mari ndobva ndaihwandisa. Mari iyoyo inogotsvakwa igoshayikwa, asi kana kuri kunzi uya anenge auya kuzoshanya kana azoenda ndopandinozoiburitsa mari iyoyo. Handibi mari nekuda kwekuti ndinenge ndichida kuzoishandisa kwete, asi kungoita kuti vange vachingovengana chete nehama dzavo, especially hama dzemurume, because ndikuda kuti marriage yacho inge ichizoparara. Saka madam boss vangu havasisina that relationship nehama dzemurume wavo, because pandakatanga kuvashandira vaitowirirana kwazvo nehama dzemurume wavo, but pari zvino vanogara vachingodzishoropodza hama dzemurume wavo vachiti imbavha, because pane pamwe pakambouya vatete vavo hanzvadzi yemurume wavo, ndokubva ndachizowandisa imwe mari yandakaona iri muwallet mavo. Mari iyoyo handingakuudzei kuti yainge iri mari. Saka vatete ava ndakavatorera advantage, sezvo vari munhu anotambudzika. Vakatouya ipapo vachiuya kuzopema, ndokubva ndachizotora mari ndikaiviga. Ndakaiviga muspare bedroom iro ravainge vachishandisa. Vakazoti vaenda one day ndichitsvaira ndikabva ndascreama, vakauya vachimhanya madam boss vangu muspare bedroom andainge tiri, vakanditi tariko chi? Ndikabva ndati honai mukomanashi, ndainge ndakaputira mari iya ndikaisa muplastic mainge muine kamucheka kered, ndokubva ndangoiisa muchikona ndikaita sekunge ndainge ndangosanganawo nayo. Kubva musi iwoyo kusvika pari zvino vanoti kunyange vatete vavo kana vakataura navo vanongova blue tika, because vava kutozviudza kuti vatete vavo imbavha uye zvekare vainge vachida kuvagadzira. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Handipo pakuda kupiwa maadvices such, but kutongoganza hangu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kana kuri kunzi wakambosanganawo nemasituation akadai so mushure mekungewo watora maid, wakazozvifambisa sei after waona kuti maid wako ari abusive? Uye zvekare kana muinewo matips and advices kune avo vanenge vachazotsvaka mamaid in the future, kuti what are you supposed to do in order for you to know kuti munhu waunenge waunza pamba will be someone wekuti anenge aripo pakuda kushanda, not pakuzokuparadza kana kukuparadzira marriage yako, sezviri kutaurwa nemwanasikana uyu kuti nebitterness yandiinayo madam boss vangu ndoda kuti vasvike pakuvenga marriage such that kuti kana vakangosiyana nemurume wavo she will never want to get married ever again. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us talk about that in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndinoda kureururawo kuti ndakashandisawo mushonga uyu wandakashandisa ndainge ndichangobvawo mukuroorwa. Ndainge ndakaudzwa kuti wainge uri mushonga wainge uchazoita kuti vamwene vangu
vange vachizondifarira. Saka vamwene vangu vainge vakagara vakatondiudza apo pavakazviziva kuti ndainge ndichifambidzana nemwana wavo, vakati vainge vasingatombokwanisi zvachose kuti vange vachizondigamuchira semuroora wavo. Vakasangana neni, tainge takatogara nemurume wangu ipapo tichiri mukomana nemusikana, vakabva vatotanga kutondituka vakanditi ndainge ndiine shavi renhamo ende vainge vasingadi kuti ndinge ndichizoroorwa nemwana wavo nekuti ndaizomutapurira mweya iwoyo wehurombo, because baba vangu vainge vari garden boy uye zvekare amai vangu ivo vainge vachiita basa rekutengesa, vainge vaine chimusikawo chavo. Saka ndo zvakavabhohwa izvozvo. Vaitarisira kuti murume wangu aifanira kuti ange achizoroorawo mukadzi anobvawo kumhuri ine mari. Saka after that ndipo apo patakazotanga kuonana inini nemurume wangu in secret kuzonosvika tichizonoroorana. But after ndatanga kugara pamba pavo mukoma, vaingondipa a cold shoulder, ndikabva ndachizopiwa mushonga. Ndakataura nevamwe vatete vangu ndikati, tete, ndo nyaya iripo, ndikudawo kuti mundibatsire because pari zvino handizivi kuti ndikazvifambisa sei. Right now I am pregnant. Kana kuri kunzi ndikadzingwa ndingaitawo sei, plus semhuri munhu wose ainge achitofara. Kazhinji ndo zvinoitika kana kuri kunziwo kana ukanoroorwa nemurume anenge aine mari kana kuti anenge akaberekerwa mumhuri ine mari, mhuri yose inenge yototarisira kubva kwauri kuti you are going to become a breadwinner through your marriage. Saka hama dzose dzakabatsirana uye zvekare dzikaita mushandira pamwe. Ipapo vatete vakabva vachizopiwa mari nevamwe banguru mukoma wababa vakabva vachizoenda kwaChihota uko kwavakanopiwa mimwe mishonga. Mishonga iyoyo ndakabva ndachizoipiwa ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonoisiya kunzvimbo kwekuti kunenge kusingagare vanhu. Handikwanisi hangu kukuudzai because ndinenge ndava kutoputsa mhiko kuti mishonga iyi ndakaenda ndikanoicherera kupi, but makore acho iwawo, this was before zvose izvi zvava kuitika muHarare. Makore acho iwawo kwainge kutori netown planning zvekuti kwaitova nenzvimbo dzainge dzisingatombopiwe vanhu mastands, kwete mvenge yava kuitika muHarare pari zvino. Saka ndakaendako ndikanocherera mishonga iyo yainge yakasara ndikangoisiyawo ikoko because kwainge kuchitori nezisango. Ndaitotya panguva yacho iyoyo pandakaenda kunocherera mishonga yacho, ndikati ndichasangana nemabhinya. Ndakanocherera mukati mumagumtree mukoma, but pari zvinozvi kunzvimbo ikoko kwava kutogara vanhu. Saka mishonga yacho yakazopanduka vanhu pavakatanga kupega mastands ikoko. Mishonga iyi payakapanduka ndakaudzawo vamwe vehukama. Saka ndatova nechikwambo icho chandiinacho, hachisi chikwambo chinondipa mari, chingori chikwambo chinotongoya kwandiri chichiti chinoda ropa. Saka pari zvino ndinochipa ropa rehuku, ndinotoslota huku pakati pehusiku ndakashama. Huku iyoyo ndinongoisiya ipapo pandinenge ndaislota. Mangwana makuseni pandinozomuka ndinoendapo panzvimbo paya pandinopfugama ndobva ndatanga kudira bute pasi ndichireverera ndichichitenda chikwambo ichocho nekundichengetera musha wangu. Apa hachina zvimwe zvachinombondiitira, kungondichengetera musha. Chinenge chichida kuti ndigare ndichingochitenda chete. Panzvimbo ipapo apo pandinenge ndaurayira huku mukoma, haungamboti panenge pakaurayirwa huku the previous night panenge pasina ropa. Kunyange banga racho randinenge ndashandisa ndinofanira kuti ndinge ndichirisiya ipapo. Banga iroro rinenge rakachena riri clean, chinodya zvose zvekuti panosara pasina kana saini yekuti pakaurayirwa huku. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Saka chazondiunzawo pano mukoma, ndiri kutsvaka help. Ndanga ndichida kuti ndinge ndichichirasa chikwambo ichi asi ndinoshaya kuziva kuti ndozvifambisa sei. As I am talking to you right now, ndine mwana wangu musikana. Mwana wangu uyu musikana ava kutoshandisa wheelchair. Iye akati akarota kamwe kadhara ako kakauya kwaari kakabva kati, saka iwewe wakazozvifambisa sei, nekuti waifanira kunge uchizova mukadzi wangu. Kokwani ndakambokuudza uri mudiki kuti handidi mukadzi anonamata. Paakamuka
anoti iye paakazama kuti angachiburuka pamubhedha akabva adonha pasi akabva atoona kutoti ainge asisina simba mumakumbo ake, ndiko kutotanga kutorwara kwaakaita kusvika pari nhasi mukoma anotoshandisa wheelchair. Kana mukaposta ndizivise ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, angava ari munhu anoita zvechivanhu kana kuti angava ari munhu anoita zvekumasowe. As for now handina hangu basa nazvo apa kunamata. Hachichadi kuti ndinge ndichinamata, ndainge ndimbori munhu wekuti each and every night ndisati ndarara, even though ndainge ndichizviziva kuti chinhu ichi chakapanduka, but still ndaingonamatawo ndichikumbira Mwari ruregerero. Asi pari zvino handichakwanisi kuti ndinge ndichiita saizvozvo, nekuti kana ndikangoda kungonamata chinouya chobva chandirova, chinondirova imwe mbama nekugotsi uku zvekuti unohedha pasi kana chakurova. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hei, pakaipa hanzi kana ndikangozama kuda kunamata chinondirova mbama nekugotsi uku ndakapfugama zvekuti unohedha pasi. Hei, ya pakaipa.